Makadi mhuri yeZimbabwe kufara kusangana nemi zvakare paY16 TV apo patinopakura zvirongwa zvakasiyana siyana maringe neudzamu hwazvo. Nhasi tine chirongwa tine 2 girls dzandinadzo zvada kuti kurukure maringe nezvemarelationship. Ndichatanga nemisisi. Makadi zvenyu ewe munonzani? Sisi Sharon, bvunzo wangu wekutanga kuna Sisi Sharon ndewekuti toda kuti mutiudze zvinhu 5 zvinoita kuti imi muzobvume mukomana kana achinge akupfimbai. Inini chinoita kuti ndizosvika pakubvuma mukomana kana achinge andipfimba, number 1 anoita nezvei. Number 2 ari kuwirirana here nemaflows angu, because tine vamwe vanhu vekuti vamwe vanenge vaine vana, vanenge vakaita kumarelations vari mashure. Saka kana ari mukomana anofanira kutanga kumubvunza kuti inini ndine mwana wangu unomugamuchira here. Kana ati yes, then yes yake inogona kuva yes yekungobvuma kuti adiwe, but sometimes isiri yes yechokwadi. Saka ndinoenda kuzoonawo kuti yes yake yaataura iyi zviri kuenderana here nezvatawirirana. Then number 3, kuti mukomana uyu akamira sei, mabeliefs. Number 3, nogona kutadza kuwirirana pamabeliefs. Saka kuti ona mabeliefs ake ari kuenderana here nemabeliefs angu ende kana tikazogarisana zvinopindirana here. Then number 4, kunobva munhu uye kuti anofarira zvipi, anoda zvipi, zvandinoda nezvaanoda zviri kuenderana here. I think ndo pandinogona kukwanisa kugumira. Alright, atisati tapedza. Ko zvinoita kuti imi muti mukomana uyu haaiti zvinhu 5 zvamunoti mukomana uyu, kana mukomana akaita zvinhu izvi handife ndakamubvuma kana achiri kundipfimba? Inini zvinhu 4 zvinoita kuti mukomana ndisamubvume ndezvekuti number 1, dressing, mapfekero ake. Number 2, munhu anokwanisa ari presentable here, wekuti ndikakwanisa kuenda nawo kuvabereki vangu vanonomutambira uchiti mukwasha auya, kana kuti haasi presentation yaanenge ari panguva iyoyo zvinoita ndibvume futi mukomana. Then number 3, kuti mukomana uyu pane vamwe vakomana wekuti anenge achiabhusa madrugs. Inini hangu I don't take vakomana unoabhusa madrugs. Then number 4, I think ndagumira panumber 3. Mhuri yeZimbabwe muri kuzvinzwira vega. Sisi Makadi, iwe munonzani? Stephen Makadiwa. Zita renyu ndiani? Nditwa Alice. Alright, tokumbirawo kunzwa zvinhu 5 zvamunoti kana mukomana akandipfimba ndikaziva kuti ndo zvaari handichatoda zvachose. 1, ndikaziva kuti mukomana anoita zvemadrugs, kunwa tubhurongoto, kana neni tatobukana zvachose. Alright. 2, tsotsi, mbavha yerudo. Havana mazana vane mbavha. Kana muchiti mbavha muri kurevei? Unogona kunyeberwa 1, handina mukadzi. Munhu mukadzi anga toripo padheni, mai vakafa kumboko. 2, ndinoshanda basa rakati raasingatozive kuti basa iroro rinoitwa nezvei, kungona kuitwa nekutaura chete. 3, hunhu hwako chaiwo chaiwo unoita kuti nditokuramba, kunyepa, maitiro ako hanzwisisike. Unenge munhu anongojamba jamba, mhenu zvaunenge uchingoita ita, ipapo handifunge kuti tinowirirana. 4, chero ndikakuti handetumbonoonawo kana ani wangu, unenge uchingoti aiwa swakati, aiwa swakati. Alright, inini ndine vana dese iwo unawo. Ndaitoka problem yakati zvinhu zvakatondiomerawo kana neniwo wese, handiti. Iyi inenge iri emergency, wongoti alright bo, haunokwana kaeffort chero kekunyepa nyepo zvakona mamboti munhu anonyepa aiwa, pane mwe kunyepa kwokuti mukadzi akafa iye mukadzi asina ariko kumboko. Kunyepa nyepoko ungotondikoti alright bhebha akanditi chero zviso zvadzawo zvokuuya manje pane imwe anze ngonzi alright tichaita plan zvamazuva nezvi. Plan ndeye plan svika mheno
kusvika pakufa kusvika pakutofa itongori plan handiti kana pakadaro tinoenda kupi hatini isoka effort kairodza kuti munhu aripo ari kurarama kutonge kutange munhu akafa. Any last one? Last one ndeyekuti iwo unondi alright, tomboti maperera ipapo. Ko zvinhu 5 zvamunoti izvi kana zviripo pamukomana aiwa anonoka ataura tinenge tatobvuma kare. Ingatso munhu wakauyo handiti uchitaurawo mune zvakanaka murudo baby chichichi handindirogona kuti ndinenge kunyengerera unogona kuti but anenge mufacebook regai ndimbombotu mazuva achita sei chimboona kuti chimbostada munhu ona kuti munhu anenge kaficha kanenge karipo regai timboona tinoenda nekupi urombo haurambirwa munhu handiti but unoonoka munhu kusoka effort kakurodza kuti munhu anenge anoita sei anogariko naye chichi and stuff. Then number 2 kana uchipfeko dressing inoratidzika kuti munhu akabvawo kuvanhu right aunyare nezvauri handiti zvauri ndo zvauri auvige life yako uda kundaradza life isiriyo aiwa ipapo tinogona kuwirirana. Number 3 taurai sisi munoziva pama-areas amakamborambira vanhu mukare no I think now akundipa pressure and stuff. Taurai right pamwe pachonaka munoziva kuti murudo so kana alright munhu wabvuma munhu wakutomuda ufanira kumpoka attention nditi poto chingomufonera fonero asi kuti attention asiva kuti handi ndipe mari chete hazvisiri zviro zvinoita kuti munhu rudo rurambe richienda mberi chero pasina mari woratidzawo munhu handina sindoita sei aiwa ndikunakirwa newe tikuwirirana tikunzwanana aiwa zvobho zvinogona sei zvinoendeka handiti. Chimwe chacho ndechekuti kana tawiriranawo unofanira kuva kunditoro tunoonoka hama dzako chichi ende iwo unokuerera kuti ini semunhu ndine vana unodawo vana vangu here because hapana paunoda inini vana vangu usingavadi pakadaro hatifunge towirirana asi kana uchidawo vana haitsoke ndiri bo. Alright, muri yeZimbabwe mazvinzwira mega vakomana kana wanga uchitarisira kuti akutanga mangwana roda kunotsvaga chimoko mazvinzwira mega zvisingadiwe nemabhebhi zvinodiwa mazvinzwira mega tosangana pachikapu chinoteera.